Dhanso doctor isusu taituvanzwa wezi kuti kune umwe munhu ari kubva pamhiri kapo akaipa zvekutodaro wezi zvekuti by that time kati hatisati tazivana ina ndatomuziva already handiziva wangu kuti yanga ndizere but ndofunga pamwe aitoziva kuti kune umwe futi simwari hariko but tiri chi muhwani chidunhu handimo tikukura paipa tikuita zvinhu zvedu dollar gators achinomixiwa nanhu boys dhanso doctor wakanonzwawo mango mango handimona vachinzwawo mango mango indaitonzwawo avo pazvinhu zvacho handimuona taitonzwawo avo boys isusu taitoti magreat but dota se tosvika topfuura but ringoza idamba refu boys chipangano chimbarika if I was not mistaken chakatova chitoti HKD ke totomboyaudza kuti tiriko mudhara kunge ndiri paside nemi ini ndinobhilivha mutarenda renyu mudhara ndozvati makaipa ende chipo chiripo but tingoto kana pane maybe 1 2 3 vari munhu vasingakuziyeiwo mungangaudzwa kashort background rinonzi actor ndiani I think timu rakawanda ratoita kaundikanganwa maiziva nenyaya kuti chigemu chacho ndandamboti z Pagawana ndozviona tinokendenga zvinonzaitsonorwa wanda iremiandinga motiwina patakawina chandoda kwenda newe gararia uri chembwido ini muchipa sansi yandirindega sansi yandifunda ndaskona ndirindega sansi yandichinyura pandisingagone kuzobuda murudo ndakanyura bekusandisiya ndichibuda notsika newetaza baby suva parinobuda ndofunga iwe neparozonyura ndofunga iwe neparozonyura ndofunga iwe neparozobuda iri olimbauridesi pandiri wakaruka jesi nengelainomesi ndokuda nyanga utsipo ndokuda nyanga uripo ungamawire piki manipo kana nisipo petona niko dakawina chandoda kwenda ndewe galaria uri chimbwido ini muchipa sansi yandirindega sansi yandifunga ngashkona ndirindega sansi yandichinyura pandisingagone kuzobuda murudo ndakanyura akutofana mbochibata from top ndakuta takufambirana mwayase brand new listen baby kana uri rudo enomoboronga pati murudo mumuwandiwe unotom satrinta chikruda pakawana ndozviona tunokendenga zvinzaitsonorwa wanda irimiandingambotiwina patakawina chandoda kwenda newe galaria uri chimbwido ini muchipa sansi yandirindega sansi yandifunga ngashkona ndirindega sansi yandichinyura pandisingagone kuzobuda murudo ndakanyura bekusandisiya ndichibuda ndotsika newetaza baby suva parinobuda ndofunga iwe neparozonyura ndofunga iwe neparozonyura ndofunga iwe neparozobuda iri olimbauridesi
panini wagaruka jesi nyongela eno mesi ndokuda nyanga watsipo ndokuda nyanga uripo utama wele bigimaniko kana lisipo bebi unaniko ndakawina chando dakwenda newe galeria uri chimwido ine muchipa sansi yandirindeka sansi yandifunga ngashpona ndirindeka sansi yandichinyura pandisingagone kuzobuda murudo ndakanyura pekuzalisi yandichibuda ndozikaneweta baby suwabalino uda nofunga iwe neparosizwezi samtukuri mbavu yangu kangoenda nopandona kuenda umba mukadiro kako kanofana kuenda kupaka ngoma yotipangusaka kudzoka umba nenyashi dzako ndoti inmaiwe zvangu nenyasha dzake ndakazosangana newangu panokudza sina msoro wese ndana bhangu ndokutemba pakuzochengeta vana vansaka ndakawina chandoda kuenda brand new anofana kurangarira kwakataka kunzwa mangoma ya first brand new tiketi nzvikanga chako I'm a new one guys. Okay, pause it. Right, daungorwa iri freestyle. Alright. Yes baba. Hii song ya approachwa na Oskid. Alright. Yes, it's a brand new tune. Brand new. Mageto youth, mafans angu, Uptown Day. Why I say, these are the brand new. Listen. Ndakapinda nemakawanda pamwe pacho naitomboti ndakapinda kumanyiswa makarimwa moyo wangu zvaisaita ushayeronda but pakangouya iwewe moyo wangu wakachinja ukaita piwa ende futa kuna nenge wewe sandi zvekufungidzira kuti pati kubva shure kwesoko waivepi nechekutsvaga nechekusha shure kwesoko ndakambo why I say alright anyway my father yeah, what does he say boss a good long time Dara long time msikubatika ndizondakazoti mufere paofisi ndiboonoti mkuru vari sei yes baba andakanakirwa as you say vanazhinji vanokuziva but first time enyosvika panavo yes kumashure mbijana mobotudza kashort background kanonzi JC actor ndiani mune Zimbabwe muzora nhasi ndina actor ini ndiri big fan vanhu vazhinji vanozviziva kuti ndinobuda nekupi nini king wanobuda nepa HKD apo so ndiri big fan zvekutodaro ndinobhelievha mutare raJC I'm very happy kuhosta because chanchiri chishuro changu nechinango changu kuti kanichinge ndazokurawo ndozogarawo pasi ndakahosta masuperstar akaita saactor Ndara ndikufara Mudhara kunge ndiri paside nemi ini ndinobhelievha mutarenda renyu Mudhara ndozoti makaipa ende chipo chiripo but kana pane maybe 1 2 3 vari munhu vasingakuziyeiwo mungangaudzwa kashort background ranonzi actor ndiani I think timu rakawanda ratoita kaundikanganwa maiziya nenyaya kuti chigemu chacho ndandamboti koendawo zviriko zvinowanikwa unongozvira vanhu waiziya asi chii chaita kuti muti si Mudhara kungoti handaunyaya kuti zizi zvekuzodaro waiziya but zinesi yamwe andinayo teitsvaka mari alright yes alright saka kana muchiri kutsvaga mari mukazonodzadzoti kuti music yaisakupai enough here panyaya dzemari yaindipa enough waiziya but pane pandakambotange ndadropa chigemu chacho waiziya pane unonge pamwe mafanzi aita se akuregerera pamwewo waregerera chi zvinhu zvako waiziya ndo pandakatange ndadzoka kumashure waiziya ndichinorevisa zvinhu zvangu ka ndandabudirira ndi pane imwe dhiri andoona but chipo changu andausiya yes zvinhu zvakaitika rini zvese zvinhu tingati kubva 2015 zvekuti ama 2000 vamwe vacho boza vamwe vacho vakazokura zvinhu ausanyatsozviziva
waiza boza ama 2000 aunazozunzwa ngoma dzangu waiza semanzwikira dzakaita naona uri mumashure uko boza ngwari vana vadiki indakaona ngeboys makataka kakuzotiregererawo pakuzosiyawo mbare ichizoita zvainoda kubva yaskwaradza mudhansi kana kuti chinhu chakauya guys mbare yakauya I know kuti yakauya and there's always new blood inouya but handakazosiya kuti ndakazonange ndirika vanhu kuHKD vakazonyanya kufula down makumboona yenyu mbare baba isiya yega muground kungotiwo pane zvakazoitwawo zvakawanda mudhanzi weze zvakazoita kuti chikwata chinge chizotadza kukurira mbare chada kukurwa by individual waize but icho chaitwa chiri chipangano chembare chiri chigurupu chiri chiclan bozi chipangano chembare ka if I was not mistaken chakatova chitoti HKD ke totomboyeredza kuti tiriko bozi nini ndikuziva nini kuti timu yekuHKD yandika yange kasimba ende mangoma erova then mbare bva yabudikira obviously disiona wanga uri pamusoro obviously mbare yaida kutoratidza vanhu kuHKD ofuti kuti ini mbare ndaingoziva iri kubhora yakazoti yauya manje kumangoma yakaziva mangoma yauya kumangoma ibva tangada kuratidza vanhu kuHKD kuti isusu tikurowa mangoma handikuona samawiri akaita vanhu kuHKD ida kuratidza vanhu kuchitungwiza kuti isusu tikuro kuti kuita se handikuona saka isusu maita takadhibha kuti behind the scenes isusu hatisikunzwa zvikuitwa nembare futi animaiziva tatafungunza kuti hachi takutoenda forward chitaituita handimuona so chipangano pachakauya ka isusu defense ka defense yevanhu vedu nekuita zvatichiita ka tanga tinayo waiziva but defense inenge yauda kuzowandisa because futi pane chimwe chipangano futi chapindawo tisatosvika kweseko uko act tati kudzosere kumashure mbijana makatanga kuimba music sei chii chakaitika kuti muzoti ano right now unoda kutanga kurowa maworks right inini tongo ndakatanga kuimba 2003 yeah 2003 mamune makore mangani panguva iyoyo 2003 papo ndandiri form 1 hey yeah ndopandakazvifila because ndichingobva kuprimary achazo ndakabva sei but ipapo ka ndangotanga kungozvifila kuti hainini kana ndikwanisa kungoita zvinhu izvi mogadzira one handimuona so ndaingonyora tunhu twangu basi inini ndasingagona kunyora song ichipera handimuona saka ndaingonyora kakorasi but kuzoti chizopfuurira mberi manje ndasingazogona handimuona ndazotsvaga umwe wangu mutop shata wangu wandakadzidza naye handimuona angana love one music Blink General. Blink General. Yes, Baba. Blink General. Right. Saka tasangana na Blink General. Takaudzana takati hainini rasta. Ini ndorwa ngoma dzakadai so anditi ina mesinga. You chanter anditi ngarichi more like Capital. Alright. More like Elephant Man. Alright. And iangari creative zvekuti akwanisa kunyora song ita se ichipera. Indaisagona kunyora song ichipera. Bozi ininiwo amene pamwe ndakazvilimita handizike. Pandaisanyora song ita se ichipera. So ndiye munhu ndaita se wandakazobatana naye tongoti kubatana naye kwandakaita nyaya kuti ndakadza naye andikuona takabva tasangana ubva tawirirana wese unomudza kuti aiona ininochi ine love nengoma idzi waziva iye ane love nengoma wona kuti kadaiso chichichi zvobuda hazvibuderi andikuona akati hazvobuda waziva saka taingoita chinhu chedu waziva iye pataita chinhu chedu ka ini ndaisa chorus yobva samavhesi ndikaisa chorus obva samavhesi so song yange ichitonakidza weza bozi inenge nechorus yakaipa weza rasta ubva se ubva wachata wachita vari kuita maize ndo matangira takaita zvaitwa naDollar Getters ndize ndikwa Dollar Getters awanoruziva Dollar Getters ndaita zvinhu zvezvi so nekufamba kwetime weza saka ndakazoona kuti but inini kwete kutadza sei zvinhu zvikuitwa nemumwe wangu andikuona ndipo pakati no man waize ndo pakati no man aya reke ndibotry waize saka ndo pandakazotry imwe song yangu hayi ndo iremember bozi haya ndambopera apina zvaimwanhu enzi chi song yo enzi ita musikana wanu wotirorera rakakapela sharp asi malyrics acho ndaona chimadhipa but ndogona kungojuma 1 or 2
sasa mweyo unoza zvayakaita manje iridhimu ragadzirwa naDola Gators. I think ranzi chiko Cool Runnings. Anga nematista akawanda. Biro dhara ikoko waize. Pakatori nevanhu vakawanda. Saka waize. Saka ini ndabva nangospo challenge boss pro chisangagadzira ridhimu. Panadzipa challenge kuti inene chi daumboita sei? Apa dambopindawo abo West End. Dambopindawo pachini ichi. Right, ndanopindawo pachinu paya waize. Ndakazviforsa baba. Kunyora chinu. Pachi chakanobuda. From that day, ndabva ndangozudza kuti aiwa ine ndokwanisa kungoita zvinhu. Waize. Right. Featuring ndozoida but ndokwanisa kutoitawo zvinhu. But song yangu iyo yaizikanwa. Mira ndikokupa 1 or 2. Chimoita patimboinza. Ita msikana 1 kazi uchenjere kuta chakusiya one day msikana 1 kazi uchenjere kuta chakusiya one day just like it. Msikana wangu kumba kwao kuri fine andikwanise kumuna every day. Bombo glad chula. First tune baba but ndikaitsvaga kachambo uploada one ombonzo first tune. But then ita msikana 1 zvakakosha izvozvo. Right, samuchiro mawex makazosangana sei naHKD Boss? HKD Boss right takazosangana music life chain baba. Right. HKD Boss vaigaro DZ extension. Indaigaro DZ2 but kongoro 2. Right. Anditi. Saka tiri vanhu vamwe chete. Anomaona. Because ingori chi seko rimwe chete. DZ extension, DZ1, DZ2, DZ3, DZ4. Chino 1 weze. Saka chatiri vanhu vaita sei vailinga padhuze. Anomaona. So HKD Boss vairekodha naNubu. Exit. Ndokwaigara. Kanchiti exit ndikutaura DZ extension. Right. Ndokwaigara. Saka vaitawo tundwawo ikoko. Ini ndandiri DZ2. Ndailinka Dola Gators. Anomaona. Ndiri kulinka naDola Gators paive. Dola Gators aulinka naNubu. Anditi. Zvinhu zviri kuexchange. Anditi. Zvinhu zviri kuchange. Dance doctor isusu taitovanzwa. Weze. Kuti kune umwe munhu ari kubva pamhiri kapo. Akaipa. Zvekutodaro weze. Zvekuti by that time kati hatisati tazivana. Ini ndatomuziva already. Handiziva wangu kuti yanga ndizere but ndofunga pamwe aitoziva kuti kune umwe futi simwari ariko but tiri muhwani chidunhu. Andimo. Tukura paipa tukuita zvinhu zvedu. Dola Gators achinomixawo naNubu weze. Dance doctor vanonzwawo mangomango. Alright. Andimona. Vachinzwawo mangomango indaitonzwawo avo. Alright. Pazvinhu zvacho. Andimona. Taitonzwawo avo bozi isusu taitoti magreat but doda sei tosvika topfuura but ringoza idamba refu. Zozo. Waize. Saka doctor vainzwawo zvinhu zvangu waize. Ndingangojamba nchienda pamberi. Doctor vanonzwa zvinhu zvangu. Vakati vakazotsvaka namba dzangu. Alright. Before vatsvaka namba dzangu pane song yandakanoita naNubu. Paridhimu rake inonzi chiko. Right. Randakaimba baby seuchitamba nevakomana kasi kunze uku iwobo vasikana vondipa excuse sekuti vane makuhwa saka pachi wayase waize. Ndo pandakanopinda song yekwaNubu. Waize. Ndanopinda song yekwaNubu doctor wabva vanoita vachinonzwa. Yes baba. You know the thing. Zvaitika ridhimu. Doctor wanga vanoimba naLady Squander. Right. Chuno ranga rakanorohwa baba. Zveshungu. Zvekudaro. Saka inini unoona kuti chinonzwa ridhimu rere rakanokandwa naNubu weze. Zvakanzi Dola Gators. Vanhu vako ngauya tese vapindawo chinhu waiziva kuti ndapiwa tese titonzwa chinhu. Ndakanoraidhawo chunu rangu
weze baby seuchitamba nevakomana kasigunzeuku iwo bovasikana ondipa excuse wane makuwa saka pakupedzisira tingatozo engana saka waize ndabva ndanoraidha ochuna rangu pepe dokta uchinonzwa uchinjeche waize tikutofambidzana waize spirit yacho bozi yakaitori spirit yangatori baba takanoenda ndikutoshati ndozvitaura sei by that time waize saka mukomana akanonzwawo zvinhu zvangu ini chinzwawo zvake waize mukomana akati ekta unachi takazonosangana mama kutonzi ektere baba ipapo zita rakabva kudhara rakabva kudhara ndandato ekta alright baba mama kusatofa ndanda kusatofa sei papa ndisitofa handaramba mukomana akanonzwawo zvinhu waize akati ekta chitogona tase ipapo mukomana angaine apa hende yekuti chi angaine kumwe futi kwaitoitawo zvinhu isu tangomerana Dollar Guitars waize ndoenda nyaya kuda naye danzo dokta aitorekudana Nubu vachitorekudana Sunshine ndakambota naye tunhu but ini ndasikanyatsoфile waize svikira ndazorealize kuti but ahiwa chakaipa icho waize uyu munhu atori nestyle yangu but danzo dokta angatochi ungatoita naye yaurutana na show waize saka ndopatakazonobatana waize takabatana naShe wewe danzo dokta inini who else Prinko Spice right tatakadaro bada ubvunza nini kuti muchizogadzira Danger Zone makagara pasi ere makawirana kuti makudayo kati zvakafamba sei kuti muzote come up next kuti Danger Zone zvii chaizvo because ndinoona nge panenge kusanzwanana karipo pakati pokuziva kuti Danger Zone is it because of dziva rasekwa here kana kuti Danger Zone iclan yekuti ranga rine maartist ari ikoko apana gona yatso explain because kuna vanga vanhu vaitora kuti Danger Zone so ngoti dziva rasekwa tisati Danger Zone but pana time makati anthem ndopatakazotanga kuzwa kuti no Danger Zone ikai haisi kuti zvoni kati definition ina Freeman about Danger Zone haisi nyaya yekuti dziva rasekwa right chinhu ichi ndo chanachitry kuexplain pesa weze kubva kwachiri kuita kwese kumashure kauko Danger Zone zvaireva kuti handiti pana D na Z handiti DZ handiti and then mawords pacreate handiti apinda pakati aonekwa kunzi ndo andase anoshanda handika bvaita Danger Zone but DZ handiti tiri musame chi league tiri musame location handika bvairongwa tirobva kuDanger Zone tirichi Danger Zone so mafanzi ese akasvika pakuzvibata kuti chi tirobva kuDanger Zone tirichi Danger Zone DZ zvakatomirira kuti Danger Zone zvakagadzirwa waiziya but munhu akayake ne akacreata chinhu ichi ndidanzo doctor because wangazviona kuti uku kuna umwe futi chi singa akatodziya uku kuna producer futi chi akaipa uku kuna producer chi akaipa waiziya danzo doctor akati actor waonaka isusu ini ndikudai sone kwangu wekudai sone kwako kuti kabatana tikaita Danger Zone handika teta Danger Zone iwe ita zvaunoita nekwaunoita ini ndoita zvandoita nekwandoita vamwe vachita se vachisangana chi one clan wese ndo create waita chini chacreatwa chini ichi chikufamba tatisa hama musati mane maartist akawanda muchina na Sunshine andikuona maproducer na mama Vivian yes the likes of Vivian Prinko Spice Kalisi Darula ini yes Danzo Doctor inini anditi chikufamba chakadaro bozi apa zvazviri zvongoti vanhu vese vanogara chi local based ipapo ndo patisi kunzwanana ipapo nechini jeje ndo pana kaona vanhu vazhinji vangasanganzwanana funa doctor pakuti DZ andika it's not like kuti maartist ese anongoimba kana atanga kugara kuti DZ nini andika ndakutanga kutonzi ndato muDanger Zone ndakaona ngenini ka honge tese tinobva ku DZ andika tinobva ku Danger Zone but pakazenge paine clan rainzi Danger Zone pakazenge paine clan weze yanga iri DZ pekutanga create wanditi but yakazenge ya clan yavanhu vese weze wangwari muDanger Zone meme anditi muchizonopinda na Squander
uyose pane umwe akazopinda Jerry B man akazopinda uyose Christ wagaranga arimo handiti bozi ranga ratochi clan apa takutraya kusimbisa chi right because ininiona pandakazoona kuti chinhu izvi ndika hachisi kureva kuti dziva rasekwa pakapinda raskwanda pakapinda Kristu ndo pandakatanga kuti no vana vakawa danger zone but danger zone imomo musina bling general kana kuti ana bling general vaifungwa kuti tirimo automatically ivo vasimo bosi ndakaona sekuti adzosenya ndakaona ngechini chikachi chachinoona itofunga kuti varimo muchino asi vasimo bozi timatisakana sana Adelino anana Flingy B vanhu vese vavadika vanhu vese vaifunga kuti chi vari mudanger zone ana Loud H vanhu vese vaifunga kuti chi vaifunga kuti vari mudanger zone ivo vasiri mudanger zone asi vaibva kudanger zone kana kuti kune vanhu vaibva kudanger zone asi vasiri mudanger zone aiwa unoziva kuti I think vanhu vanozonyatsanangurirwa zvichaafongwa through area zone but yakasiri automatically entry pasina auto entry yokuti wewe ukatama iwe watika ukabva kubhindura kana ukabva kumasvingo ukagara kuDZ watohd wasika kupinde like that bo takazvona zvinhu zvikaizvo bo chinhu chakashandirwa izi chashandirwa ka hachijachitik ngatare zvinhu asataura maexample ematiste kure atasva bling general mana general ini chinzwa maveksawa andika waitosimbisa chi danger zone takaita ndika but panguva yekuti takuda vanhu vekudanger zone jeje waisabatika chichaitika mimamuna kuexplain pesi wenyu kuti aiziziya bozi pakutanga chinhu chikaichi iye akatozonototi paine ndajambwa chinhu chabozi danger zone waiziya but danger zone macho kuti ndipinde igokora waiziya boziwo pakutanga kwechinhuwo vanhu vavangone zvaingoonoonoza maonero hatizoziva mesangani maonero ake but waitoziva kuti ningarimo ningarimo but ningarimo wacho futika ndokwaanogara ndochi saka hameno tozongoona chi takumberi waiziya saka bling general aitoti achitoitawo zvinhu zvake waiziya anga kusasimbisa danger zone akasimbisa big yards ona inini kubig yards ndandiriko futi bosi inini ndakaona kuti aiwa inini ndimirire chinhu wanika azviite waisachitembere waita sei ndaichitemba kuwaya vakazoya nebig yards imwe nyaya ichasvika ipapo big yards kati big yards pakazovhura ndaifila bosi kuona mufesi wangu ndaona kuti aya ndingambomusiye andikuona zvandoda kuita inini handingambozvisiye handiti uku ne sunshine already kune zvimwe zviriko already handiti maproducer mastudio anowanda already so nini mbrain mangu patime iyoyo kati chitorofana ndanditori faa waiziya ameroti ndakazoti panatori faa kuna vanhu vakaita sana Sparks vakasvika understanda chini kuti chinhu ichi handisikumboriwa kuti dziva rasekwe faster izi takasingana tochoona but chinhu chikachi aichitobodiwa izvozvo Sparks paipe squanda zvasikaita kuti asare mudanger zone waiziya bozi Christ futi zvasikaita kuti asare mudanger zone bozi vanhu vanga vaberekwa nani naDanzo Doctor waiziya zviita zvinhu zvavo handiti kuona but inini hameno tisei ndakatadza kuberekawo chi bling general kuti apinde meme hazviriko kana kuti iwe wandika iwe ndione problem wakasiya mwako pasi ipapo tatiri wadiki saka ndakaita problem handiri kufana kuapologiza kuna bling general kuti ndatozomsiya asi chi ide wangu waiziya but in terms of music ipapo ndogona ndamuregerera bozi chi
mukuru waita sei vamweni wawabheka waikwanisa kuita sei kana mukuru waisabhilivha mutalenda rani bozi oda kutenderera futi aiwa ipapo zvake hatizoziva kuti aibhilivhe here kuti angasikabhilivhe takuanalyza tiri panapa kuti but iye haana ake zvaakambotaura about blinking tingapinde kana ngasapinde weze but inini pakurongwa kwechinhu ichi kaichi chaisingamborongwe marongero ekuti pane vamwana kudiwa kwawandisa weze chairongo bhozi chi kwasunshine ndokwatonye usangana andiwana vaienda but vesanyevere kuta ikoko vangarichi anga akawandira chi andikona sa chinhu chaitorongwa waize inokona haisi nyaya yekuti chi kwanguri kushora bling kana kuti kwanguri kushora any artist waize but munhu Danzo Doctor wakaita zvekundi approach nini waize vakati ngatironge chi chinhu chakadai so andikona vadaro ka vadiwe vanga vatombochironga kudhara naSunshine watofunga zvavafunga so ukaacknowledge yekuti chinhu ichi andika chiti ichi chinhu chaFreeman chaakazojoinisa vamwe vanhu right pari tricky baba abonzi toda kutenderera kanti chini right chakafungwa niti naDanzo Doctor ndo vakatanga kutondi approach weze but changa chine religion yekuti chi tiri HKD DZ chedu even kona na UK kwatakazoenda kwesikwe weze first promoter wedu susu Danzo Doctor neni ana osa vangwari machi DZ HKD vari kupokwezera osana nabhanzo vibes ndichikwaziva magangster Toro International Toro ariko Toro achiri maseko tikwaziva big up Toro weze saka zvinhu zvezve zvakanotambirwa nemoyo kuti saka isusi nditi zvokuti ndofunga ana bhanzo nana osa pakwazoti no zvatiri kureva pachinhu ichi hazvisizvo zviri paground chaizvo vakazozvionawo waize havane maonero wavo waize but isusu tanga tiri neutral waize kuti uri uku bhozi ini ndandine rangu bizo nandainyanyosimbisa asi ndopaona BIGYADZ big yards danger zone zvaibuda bho waize zvazvineka raimuka zvinazvo waize but ini ndandakatongozvidza kuti aiwa chi inini in future waize chazodonge nichi zvinhu zvangu bozi mwe munhu angari mudanger zone ndi Tetlas Tetlas arambounyatsopinda zvekuti yakauya muvanhu achiita sei anofunga Tetlas vakaya kukutanga bozi yakari clarinetvanyauzana naDanzo Doctor waize Nubu production waize Tola Guitars 102 wana Nubu ini chandikuudza kuti chinhu chikaichi chachisiri chekudz ka ini ndakanoionera nguva ndakapinda ini ndaitombozvibvunza makwesheni akuti chinhu ndechekudz ndisingagari kudz but ndakazoona kuti no chinhu chachisi chekuti but chine vanhu vakawanda anobva kudz kubva kwati kuti danger zone nekuti dz vanongomechanisa zvavo timu atazotengawo players andikuona ariku Madrid azvinototenga vanhu vamuspain kababa ndizvo zvazvo bhozi kuna vanhu akaita sana ana Dr. Buja vakatozvona kuti muchinhu chatimu andikuona tiri kudz hedu kuona vanhu mufoundation ikai vaitombofungidzira kuti varimo wese but foundation yakatango nemunhu aifunga kuti ndikabatana naningi zvokuti ndichitozotiresa nyaya yacho ndikatozviona kuti zvoni Freeman kana mukatotanga clan rikai kudhara zvokuti coincidence iye mubrain dzake I think rakatanga kudhara kosto vanhu vangatorimo munana Jungle Junction kudhara baba vatoenda paStarkids vaipa vachitoimba zveDZ zvezve vachitoimba zvedanger zone kwakatomboita ridhimu rainzi Jungle Junction rangana the likes of Mr. P, Kenabill maartist ekudhara vanhu vachatomboexistsaizvozvi Kenabill ndo vamwe futi vaifunga kuti kudanger zone asiri kudanger zone bcause ndikueka ndichitenda mavekisi avo ka just because ka vakamboimba ivo ndo vangatora kure Jungle Junction iyoyo danger zone yekutanga yeStarkids Mr. P vakita sei saka kuona ivo vanga vane bhozi DZ yeka yange kakungoti wega uchingofunga wangodza kuti danger zone anoona waingofila kuti danger zone
plus ini ndakatodzidza chimwe chinhu pai kana uchitanga chinhu chako chakaita chamecha kuti vanhu vapinde iwe uchingwasiya vari murima wakadaro vachifunga tritesi imi musiri mese ndo zvakazonoipa izvozvo weze zvekuti ufunga tritesi vese ana bling general vachitozonobudo ana loud chana chichi vatone masongo akatomboita madistrict weze achiti hanzi danger zone yekumama watu wachichichi weze vanonga vatobatikanawo nechi vanonga vapinda muchinhu chifunga kuti chinhu vapinda nemoyo weze zvoti atombobvunza mumwe wangu kuti ko isomwinde ivi tazombosiwechi yakadaro nenyaya yekuti ivo vanga varichi changa chakatowarwa kudhara vanonga wanda weze ini chandoziva ndekuita ndika JC maitozviziva kuti chinhu ichi zvachakaita chinhu ichi ndechemunhu chinhu ichi chinhu ndechedoctor chinhu ichi doctor but sunshine anga rimo sunshine anga even sunshine aitoziva chinhu ndechedoctor chinhu ichi everyone anga ari muklani mai aitoziva chinhu ndechani ndechadoctor chinhu ichi ndosaka iwe wakauya nechi nebig yards wanga watoona kuti no chinhu ichi kaichi ndechadoctor chinhu ichi pandakaya nebig yards ka ndakaona kuti ndandingasiyemfesa wangu audochi chinhu weze saka ndingamuregereke nemutese ndichamubereka nerimwe chibizo weze bhozi iri asikwanisa mubereka bhozi ndaitoziva kuti pakapa pakutombodiwa machampion right asi muchiri kwere kudanger zone kwacho izvezvo inini aina ndirambidzwe baba aiwa nani ndatotorambidzwa kana aurambati uchiri unorambidzwa ndiani no izwe actor bvunzo wangu is straightforward muchiri kwere kuHKD right now ai inini kana nichiti bhozi kuona kuti HKD yacho vanhu kana vachizoona bhozi ini ndogona kuvemba neimwe kategori yangu ini yandikufunga kuti ndo HKD no inzwai actor apa pasoda explanation mozoexplaina after answer yangu muchiri kwere kudanger zone ndichiriko alright chiexplain right sa ini ndogona kuvemba nekategori yangu inini weze yekuHKD ndichitosimbisa HKD bhozi inini handina vandakanetsana naye even vanhu pavakapatsanana vanhu vachita vakaita handina vandakanetsana naye anditi saka inini ndokwanisa kuzviitira zvinhu zvangu muchiimba HKD was HKD 1 kubva pakutanga vanhu effect mafanzi ndozvavanotobelieve weze kuti kudzora seko danger zone weze HKD zvichira kuti hatimire kusimbisa danger zone but mafanzi ndozvanofungawo but ngazvive clear now it's now time yekuti vanhu vachizive kuti guys danger zone handika iclan kwafreeman nevaartist avo handiziyema kuti hazvina chekuita negeto but kungoti kudizeta ndika ndokuhome ground ai but ndo chinhu chakacreata chinhu handiti kubva muchinhu ndo chinhu chakacreata chinhu dz handiti ndokuti ndopa wakatora chinhu chavo wakaita se wacreata chinhu but pane clan hazisi nyaya yekuti zvone chinhu ichi kaichi its because of ndechekudz chofanira kupinda maartist ekudz no ndo zvandazoti zvezve Real Madrid hazviroti Dame Spain saka inongotambirwa navanhu veSpain handika Barcelona itambirwa navanhu veSpain chete saka panozodiwochi vanhu vanotengwa dhanzi vamwe vatorimo vanhu vaitotengwa mudhanzi weze but inini hanzi I wonder why kuti sei daisatengawo mudhanzi vanhu vachitengwa mudhanzi dhanzi ritese resimbe weze but mukutengwa kwedhanzi ndo mukukonzereseka kwezvinhu otherwise dai pasina kutengwa vanhu vanhu vangoramba vangori muSpain dai zvezvi pamwe right but izvozvi svaona danger zone pane here pamunombokurukurawo kuti toita sei nechinhu chedu zvemaplan asiti mapersonal because ndinoona nge mapersonal plans anenge achifamba but maplans edanger zone eclan mune zvamunombogarawo here pasi muchimbokurukura I used to in good books with the Freeman right now right muchiri in good books here mapesa taura rini right namukoma tiri mugood books maiza mapesa taura rini tiri mugood books kudaro tinongotaurawo dzimwe nyaya dziri general because munhu ndimukoma wangu weze munhu wandowira naye munhu watoita se muzvinhu zvedu hatinambovira takanetsana weze pakuita zvinhu zvedu patakamunetsana saka tangudzwa kuti ini ndokwanisa kutorawo zvakati ndokwanisa kutaura zvakati maboundaries edu saka tiri vanhu vanongotaura in life but mimi makanzi explaina futi mani munhu akaita sei noti munhu akaita sei Freeman
ndikati chii inangwa ndikade kuvanza bhozi nini bvira kudhara ka ndatoriwo big fan rake Freeman Wingedi ndoona nenyaya yonakira nawo zvikudaro waize saka inini ndongoona kuti munhu kwandiri ka nekuzotiwo nezvaitikawo muclan waize hakuna munhu asina feelings andika mukufila meme ndoma ndaitogadzirawo big heads yangu bhozi ndaiziva kuti kumberi ka umwe achazenga adai nenzira yake umwe aizodai nenzira yake andikuona but problem naye ka hapana kubvira from alright vanhu pakwazonzi akuchisina danger zone vanhu akuchisina alright kubatana kweclan yanga yakabatana vanhu vese yakazonetsana patime weze ina ndinaona ndakanetsana naye bhozi ndandikuri pakati ndaingota tuntu wangu andikuona tuntu wangu ini twaibatana nzira danger zone andikuona nditori muclan twaibatana nzira chi danger zone but tusinei nekuita nezvakawanda zvakazobuda pakazopatsanana navanhu waize that's why ninoona ndakazosara ndiri ina nditadze kuimba zvedanger zone asi so far wati muri kudanger zone makapatsanana sei masara muri wangani kudanger zone wasi mundanani wakabuda ndanani shamwari bizo ronetsa utsanangura but uona inini kana chiritora ka ndongotora as it is vatakatanga tiri anditi saka nditadze uriimba bhozi ndotora as it is anditi handizoti vamwe vanhu vanozorutoro right kana Kristu anaskwanda vachiri mere muclan HKD I don't think so bhozi dai vanga chirimo ana magical dai vambonzwa something about HKD vachisimo vanhu vakaita se vanhu vandikuudza maplayers maplayers izvezvi ari ounazi maplayers vari kutamba uko vari kutamba bhozi Kristu kuti angakavhura inonzi Gaza Somalia angainayo ndiyanasere ndekudhara andikuona some brain mark angainayo waizi because aiziva kuti tese tichazokura handiti mukukurawo mukawo chinhu ichi kaichi samo chazobuda handiti but chichazobuda which means tawirana kuti chinhu chachekuita nekwatinogara chakazenge chisina because hatikati riri Madrid ndeSpain ndemwana wese ndosaka vanhu vaivanemakalasinawaya pana ndakubvunza ukama hwako naHKD boss ndachida kunzwisisa because recently pane posta takaona makaposta kuti you come in peace but hamisi kunzwisisa kuti dance boss Freeman aita homecoming dance rakaita last week pastadium and mamuripo paline up and taita siya kuti chaona performance yenyu but ndandiriko I was there personally and akukona muchiperforma and makanza kuti papost yenyu hamusi kuzoita se hamusi kuzoperforma because hamusi kutonzwisisa kuti dhiri racho riri kufamba sei saka kuti chii chainyatsoitika right nyaya iyi izvi hazvinei dhanzo dokta izvi alright handimuona dhiri richitanga kuriona ndakariona month before dhanzi handika richito advertise but ranga rine way readvertise nharo yekuti wangonoti hachi vanhu vakuta chi 24 hanimaiziva sini ranga riraJack Radix ranga riraJack Radix ndo zvandakatozo understanda kuti ranga riraJack Radix but chi indaitongotiwo hameno mapromota atachi zvaari kuita chitase but chi ndaizoona futi chi maposta achipopa futi chi WhatsApp kwangu waize because ndakakandwa kana broadcast waize wabvona saka chi patime ndaingoti hapo waize rambotanga richine one picture ramukoma bharazi chinyabva roita chi picture ranga rine vanhu vese vafanira kunge chi vari padhanzi handimukuona so paine vanhu vese ka inini papaine face yangu ndopandakaionerawo papa but face yangu ka papasina zita munese akanyorwa and stuff waize so zvoitenge zvine kunyangirana waize siri kunyatsonzwisisa kuti what's going on but ini ndangoti since chi zvinhu zvaimboitika kare handikuona kubvira kudhara zvatomboitika waize tiri vana vadiki uona takazvitanga zvinhu tiri vana vadiki but unozokura waona kuti aiwa muri aidye izvozvo handikuona saka ini ndaona paipe handipo zita face iripo handiti
maproducer Trini akatombotryawo kutaura nani akabvaenda kuinbox waJack Radix amene zvakapindurana but zvasiri clear handiti zvasiri clear. Jack Radix achinosanganawo naDivine muraundi roro vachironga show handiti Jack anawo musi wakamboudzwa kuti mukomana ona zvakamira so handiti artist wako inoenda kuzodaiso naye handiti because from long time anozondowana ndoshanda nawo waizi despite zvakawanda zvoitaura nawo and stuff waizi zvinoitika zviriko handiti but ndowano atovaziya havana chavakambotaura havana chavakadiscuss ko iwo manager havana kubvunzira Divine because kuti ubvunzewo handiti unobvunzirei kuti ndaona artist wangu kachichikuitika ndirakamira sekwini ndara but zvichimboitirwei unongotoona kuti ndina wacho vana kubvunza kasakufanike ndibvunze oraitka unobva wasiya so ipapo takabva tasiya orit kuti orit isusu tatinoramba kuimba kushoka isi taitoda waiziya because chinhu cheumwe wedu hatingazode kusaboteja kudaro taitodawo waiziya zvokuti dai iyeka paakarunga chinhu chake before kwese kumashuro achitonge achiisa mapicture achizoisa zita handiti aifanira kunge akazotaura kuti ona kaiwo JC sematauriro avamboita waize ina handizoti vanoshanda sei pazvinhu zvavo but waize Jack achinoshanda naChippers they communicate vanhu handiti kubva communicate nemaartist so that pasaite maconflicts anenge iyaya handikuona waitenga uchitoziziya kuti ndikunoembera dhola handiti ndikatengwa notemerwa dhola baba ndonorapiswa nedhora randarase randatemerwa ndikadirwa weti ndadirwa weti yedhola handika waitenge uchiziziya handiti so apa manje ka handiziva kuti chani ipi yakashandiswa pakuita chinhu ichi chekuti munhu auzokwanisa kuzotaura neartist waisa paposta kuti artist yangu vonakaiyo zvakamira pamwe wakangoisa kavachiti obvious wafana wadoctor unonge waisapota chinhu chadoctor wafana wani wadoctor aiwa baba Dr. mukoma wangu waize but tichitaura in terms of music ngatingoerete sezvairi musade kuti anzi mufana waningi kana kuti music aina kuti mufana because ini nichaimbira mabhebhi uchati aimbira mufana here handikuona nichaimba zvelife yangu uchati aimbira mufana here hapana mufana chingoita izvo kuti music ingorira kuwani inadziwa kana iri adanongoachita obvious ka wafana ndo zvekutaura nevanhu ndakazviona papostera ndakaposta rere because of ndandaona kuti this is unprofessional mukadzi wangu aje izvozvo nichamudza ndokuenda kudhanzi nini handiti ndoenda kudhanzi ndodzoka makuseni handiti ndararana siri kumba baba handakana sendi momwe ndiri kwa ndoyandomuudza kuti bebi ndakajambisa vanhu vaifara baba kudhara ikoko takanofadza vanhu waiziya bo chinhu takashandira for a long time waiziya saka kuona ipapo ndopandakanoramba kuti guys let's communicate waiziya kana yoda kuti achineni handiti communicate because yo time yawo uchiri kundireta ndakazoona macomments akukanda nevanhu pane vamwe vanhu vaikando mafans ozvo vanenge vane maonero avo waiziya it different wakapedzera kuimba 10 years back waiziya bvuma kusumudzwa waiziya ukundisumudza chii kana uchindisumudza ndiri mudizeti handiti hapana chaundisumudza kabozi kuti undidzorere momo handika ndibuditsika kuti undisumudza handiti saka kusumudzwa kuri papapa kusumudzwa marani kwako asumukira ikoko aiwa ini ndakazviramba kuti ndisimukire marani kwangu zamara dzangoya uzongotoita chisurprise iri mudaka no surprise ndaitoida dai dance doctor variwo muridzi wechinhu cheche vangadai vakataura kuti haona mufana wangu act waizi because tese tiri vanhu vakuru ende tine respect dzatopanana handiti mukufamba kwechinhu wonaka iwewo ndisawo chiona sikawanike pazvinhu zvakawandochi because vanonge vasikadochi zvinovanetsa handiti ndisaona vachingoitawo zvavanoita saka chinhu ichi changa chitoo chinhu chapromoto aitawo zvaari kuitawo handiti but promota zvero ranzivani naye ndozovani naye but time yafamba time frame baba time frame yafamba saka iwo sparks iwoka nepawawe nelevel yawo kuita
andikuerekana nguya panapa kanongoti Sparks kutodaiso zvinorongwa anditi zvinorongwa kuti so kana chibvuma ndobvuma, kana uchibvuma hausi kubvuma, kana usingabvumi andika vanhu vaita se vawirirana. So paipe chinhu chikunosvika chakazotanga kupushwa zvikudaro Monday maposta apinda mwana Tuesday maposta apinda apa mafanzi unongoni mafanzi ako azviroti nini alright zvauri kutaura kuti ndakapesera kuimba Tennisback anditi Vibes Cartel Tennisback handina mafanzi ndinawo andokonzera kuti blazo achanotinakidza andika saka inini kuti vasanga vachikonfusika baba ndakaona kuti beta ndo expressere kuti chi how I feel about this situation anditi so ndakapana situation ungobvunza mukoma Freeman kuti mukoma chinhu chakamira sei kwizvi unomubvunze doctor vakatopiwa mari yavo anditi kana wakutobvunza it means akutofanira kutokupawo mari yake yera yapiwa utokupawo andikuona ndanyongofungudza kuti chinhu chakanza Freeman womukaminga anenge ngaine knowledge nekuziva kuti no so but dai vanga vane knowledge ka pakutanga kwechinhu because masiwe vanhu andika vanonga kuona nge pachinhu chamukomana andika ngati ndiche mafriends andika but still akutanga kuchibuka ka akutanga akuita se akutanga kubuka chinhu chaFreeman because chinhu chakanzi Freeman womukaminga so ichiitika behind the scene ndimune kuti zviziya isemafanzi tongoti Jesse abukira chi Freeman Sparks chinhu cheche ndantori ready weze ndachitoda because chi ndane time sikatese sikabatikire muraundi waize because of mawex andikuona teitsvagowo kune rimwe chisaidi weze chidaiso but chipo chi hatina kukanganwa ende inini kuona pandakapesera kubuda ndakaona kuti zvinhu zvanga sunyadzosvika kuvanhu waize sarike ndimbobatana apa ndikabatana apa ndikaunganidza chidaiso tokwanisa kusapota chi but munofungidza chii chikuti adzisa zvinhu zvinosvika kuvanhu boys apa zvofanira kusvika baba but mufunga chii chanchitasa kusvika vanhu kuvanhu munogona problem ndechi management ndidivine chii chikunetsa kuti zetu kuti mawex asvike because ini nechimanzwa because nechifollowa zvinhu closely but chii chikutasa kuti mawex asvike kuvanhu problem ndechi chii chikunetsa vanhu kuti zetu hausiwega kunana magical right ana Kristu ini nandiri kutaura zvakawanda divine he was my manager before alright andika because munhu wataita naye zvinhu waize kubvira pakutanga handiti munhu anganzwisa procedure yese yekuitika zvinhu waize but pane pamwe panozodiwa kuti divine anga ine manager wake waize anomanaja tese you see so anomanaja tese ndiye akashayika ndo pakatanga duna zvinhu waize because divine chimutaridza anga ine malimits ake ainawo waize ekuti iyeka aizotadza kuzoenda pamberi pezvinhu because of something waize alright actor from maraniro aitwa dhanzo andikana maraniro aitwa zvinhu maybe kudhara naizvi zvangosiyana mbichana ayo kwete michana zvatosiyana andidangoti pangoti but changosiyana apa kazhinji kacho chandikuona inini mapushiro social media presence yenyu kachiti social media presence asi kuti hazvikuti mangoposta papeji penyu maita sei mazuva ano chaakureta kuti munhu kudhara kwake kwatengozva kuti no Jesse akabudisa chinhu anongonosiya kuZFM kwaithetwa naFlavor unosiya kuStar FM kune kuna Godfather Temboman naGary P andingona ndozvataiziya isusu kudhara kana kutsvaga Merciless kutsvaga chii then kana pane message ida kuenda kuvanhu takubata each metro ichaposta but now zvinhu zvasiyana ine way kudayo pane vanhu vakauya ene nawo pavakauya kuona nje pane vakauya vakawedzera muindustry medu vanonzi mabloggers vanhu vakaita sana DJ Sparks vanhu vakaita sana Zimceleb vanhu vakaita sana Ayarare ana Zigo ana Angoseni vanhu vakawanda wakauya pakata I think kana pena vanhu vari kundinzwa vari kuona this program vanofanira kubva vangoona so vanhu ivavo mazuva ano ndo vanhu vakucontrola things ukuona because chionzi kupisa kuti chinhu chatarwa naSparks chatarwa naOla chatarwa naZigo chatarwa naZimceleb redanzi andikuona andokazva zvakaitika
anaona vakata postira everyone akariposta ane manzwisiro aida kuita handiti ine mazuva tangwara akatobva tatora picture rako nina doctor nemeseji pamba pacho but controversy sometimes vanhu vangasa controversy ukona vamwe vanhu vachizoona pictures idzi dzakaitwa dzinenge dzakaita paipai umwe anobva toti patone beef handikuona vanhu vachitowirane stuff weze mune mafungira munoita weze but inini ndangotorawo chinhu nesaidi rangu randiri kuraramira imimi mune matoro amuri kuita zvinhu ane saidi renyu ramuri kuraramira mune ziso renyu ramuri kuona weze indine rangu randiri kuona so inini pepe was trying to onesa mafanzi angu kuti no inini chinhu ichi handisi kukwanisa kunge ndiripo just because handinawo ndakawirirana naye ndosaka akatizenge tiripo kuti muexplaine manje vanhu vachinzwisise kuti nyaya iri pakati pako naFreeman here nyaya iri pakati pako napromoter here chii chakakonzeresa ndopatozopinda isusu but my father naungwana zvakundiona maprocess ataita ekuisa kuradio music inofanira kuenda nana Godfather tinana DJ Nash but nowadays tane social media and social media vanhu vese vaya vanenge vachinzi 500 something followers vanhu vanenge vachiona ene vamwe vanhu vachototoassume isu kuti maybe akonanga vato kana kuti maybe kana kuti kata 100,000 views totoassume kuti maybe mumwe munhu aikona kuona vari 2 kana kuona vari 3 vamwe kuona vari 4 plus vamwe vadownloada vachasendana pawhatsapp patisikwanisa kutreka saka vanhu vese vaya saka ndofila kuti vanhu vairova dhanzo kana vairova right then unachitika chijc ndechekuti zvoni mazuva ano pane imwe timu yakauya and timu yakauya iyoyo manika mabloggers because kudhara tazati masina angu ethaton zvese zvatobowo music se but mazuva ano pakuda online present serious yekuti beside kuti maposter music page inofanira kunge reactive like every day mamunombodaiwo makachila muchimbotora mapicture muchikana vanofanira kugara vachicommunicata nemi vachitaura nemi sometimes makachila mumbobaya live mumbombonisana negangs nemagangsters you understand because life yacho yakutange too fast so pane zvinhu zvakawanda pane zvinhu zvakawanda zvekuti pazuva panogonanga paitika zvinhu zvakawanda zvekuti kuti vanhu vachiramba vachifunga kuti kuna nhingi sapana kuti iwo everyday nyange pane dzimwe nyaya dzokupisa ndika ipo pfungwa dzako sasiyana nekudhara pekuti havaingokula down vanongomira music nawo paona kuti achinhu chikutenda todatonzwa kuti jesi ari kuti kudii then isusu mablog tatora kascreenshot takutobaradza takuta sejesi azoti zvakati panyaya yakadai you understand saka ndondo pamwe pacho kumboita malive timbombonisana nemafanzi enyu ndeikuita zese sakona maisparks papa ndatosara weze zvoti inini ndananyanya concentrate nezvimwewo zvandikuita weze like papa ndori makanika ari serious anorova benzi atoichuna baba weze sakona ndanambonyanya concentrate nechi mbozi ndandakuona kuti music kawo ndikada kuramba ndakadai soka asi kunyanyopa chi weze ende life inenge ita se chifamba weze pachinji chandooda inini handiti handirekedze kurekodaka baba tori nengoma dzekuti pandiri kubuditsa ipapa asi studio ichiri kufunctiona ikadekavhara biggers right studio zvandakazoita manje bhozi ine ndinokuona ndaudzokera pachinhu changu andikuona mafanzi angu vari kupopota baba vari kuhamba each and every time kuti but watiregerera malove songs chichi weze vane staff yonagerwa naye watiregerera actor weze so inini ndakazosvika patime yekuti right inini ndaimboda handiti kuita chinhu chemunhu wese handika like studio yangu ndandangosvipira kuti n1 handiti nyangwe tikaonawo kadholekako ndizvozvo but mwana wese ngairese ngaimbe like chief sport skiri yawo yete weze ndo yandakatrai kuita weze but ndakaona kuti haisi kumbonyatsoshanda weze sa inini ndakazoita get back to my senses ndakati aiwa ende chinhu changu ndega weze ndauta chinhu changu ndega ndakanomisa zvese mba ndarenovheta chinhu changu handiti zvotokapinda mustudio mangu unozvona there's something andiona but imomo ndo mandiitira chi maworks angu bose ndakaona kuti
because unoda kutraira kuti vanhu vasumukire wadaiso waize, but unokozo hatikwanise vanhu kuwirirana zviri chaizvo handikuona apa muri kuwirirana nani nemaproducer here nevamwe maartist here maproducer maartist vamwe vachafanira unonga chirekodha akusi kuti unonga chivadzvanyirira waize panozonototi vanhu vaka chipo vanochida kuda kudaiso but avazoziva kuti tiri kuenda kupi tinoita nezvei waize since wangoona pastudio ita yari kuita ndokwavari kuenda but unozonoti hapana kana song yarira 5 years hapana kana song yarira but masong achiproduce waize svikira ndazounderstanda kuti aiwa maya ini ndine munhu akatotanga zvinhu izvi waize saka inenge ndechi chinhu changu handikuona so ipapa Sparks ndakangonodzosa zvinhu zvangu position waize that's why ndakanyarara ndirizi pesa apa ndaitry kumeditata ndoona kuti ndodzoka sei pachinhu chacho waize ndoita sei kuti vanhu vatange kundiaccepta futi again because kwane vanhu vanyowanika handikuona before kwakune vanhu vainzwawo zvavainzwa waize but ezvinezvi kwato nemanew artist vafanira vataitombooti vana vadiki vato vanhu vakuru handikuona so izvezvi ndakagara pasi ndega ndikati chinhu chida kumbotra sei kuchidzosa kuti vanhu vatange kunzwa because vanhu pavakanyapedzisira kunzwa paibeta go handiti so izvezvi ndine maprojects angu andakafunga ndikazviitira zvinhu zvangu handika handiri kutraya kupedzisa imwe ndakaita naOskid mamwe ndakaita naSunshine mamwe ndakaita naTrini waize so project trust me inenge massive project isingori project but ina hangu mukuru I think zvamunofanira kuita ndika social media mufanira kuinvestira semainvestira muita mari dzekuenda kuna naOskid dzekuenda ndo pandikuenda pese papo zvinoita kuti maenda kubasa ndika pamunodzoka pape muzoti munodzoka ma7-8 mutomboadira an hour 1 hour utomboona kuti mukutopinda mastreets yekuti kana muchimbokomunicata nevanhu kana muchimboita live kana muchimboita sei so that munogara muri connected because social media iri fast mudhara vanowarairwa dzimwe nyaya musangosiye muchimangokula down pamwe pacho panongodiwa kana like iyo anongosiyirawo kana mamwe mapeji toona kuti jesi taisa like apo ariko kandiyakomendawo papeji rakadaiwo aipapo ndandakafa manje mainbox momomo munoda vakawanda vari kuita zvinhu vanaola nanazimceleb vanoenda ichitovaona sometimes mufanira kungogadza ukama wakanaka nawo so that vanhu vanokudai ende munogona but ndakaona nge vanhu vazhinji vaitorowa kudhara ndakanorilaxa waize ipapo ndopanisina kuonera ndakanorilaxa waize dai zvodai ndakaramba chingokontinya nelevel yangu yandikukontinya nayo zvikadai izvezvi pamwe zvitoripo waize but ndakanorilaxa waize ndaona kuti kurilaxa kwandakaita inyaya yekuti ndandakuona kuti income yakuita shoma handika pako someone akanditi wangu kutogona kudaiso neapo tichidaiso anditi ndikaona kuti aiwa life goes on topinda apa waize tichitaura kuti ase kuupgrade chinhu waize so izvezvi chatiri kudza mafanzi angu ndechekuti actor wadzoka dance pese apa ndandakanyarara ndichigadzira chinhu changu waize that's why mukuona ndandirizi nguva yese vanoshaya kuti actor vari kupi mafanzi ndaisangana nawo pano napo waize vashaya kuti kwewo wakaenda kupi waize ko wakangosiyira music panzira handiti but no inini time yese iyoyi yavari kutaura zve 10 years back kutoda kusimudzwa and stuff chichi no ndatori nema-upgrades angu andi kutoitawo waize chinhu waize zvinhu project yangu itoona vamwe vanhu vakawanda vatondibatsira the likes of Dancer Doctor anditi the likes of Bring General andikuona waize amatist akatombondibatsirawo nemamwe malyrics andinoda kutozobuditsa pachinhu changu kuti chiite perfect waize saka naDancer Doctor vanhu vanogonofunza kuti pamwe pane any beef but no hapana beef inyaya yekuti dhanzi kana rarongwa ngaringodzwa uningi waize munongopiwa chari kupiwa waize kana usvikawo padheno watimwa nemakena wazvimba kana wave wasvikawo padheno wakanoti hanza wafadza vanhu waize une chekuita se chekusiyirawo chi padheno but kana usina chi panetsa waize so paipe waize ndakanoita zvinhu zvangu music yangu izvezvi ndinawo mangoma angu andinawo ndaubuditsa waize chandoda kupromisa mafanzi angu ndechekuti
vese vaimira neni, vese vakamira neni, kubvira kuti vese vachiri kumira neni, nevese vasati vandiziva. Actor hafi. Kana wakamonzwa kuti actor hafi. Kana kune mumwe actor handizivi kuti ndiani. Actor chi? Actor hafi. Izvezvi baba ndiri kudzoka nema love songs nezvimwe zvimangungu ndengu zviriko. Mahwani baba. But trust me, I'll share. Alright. Thank you very much, actor. Mashoko makukutu wisdom dzangamtishare nesu muzora nhasi. Musati maenda tine songo rati mumbotrovera inonzi Shure. Timbowana nawambonzwa kuti zvishuwa actor tine mangoma manyowana ende mangoma akatoipa aringoda support chete. Aringoda mageteza support actor akupromisa kuti vachange vari online zvikudaro. Sometimes kana muchinge muri busy nongotsvaga mwana kangori online achingoposta every day. Post something, my picture ngawande, my videos ngawande every day. Life yenyu inototinakidza because kachikete pa social media papeta ngona zvinowanda. Ndo zvatoswera inini ndoswera ipapo ndokubasa kwangu. Ine ndangoona zvinhu zvinowanda zviringoitika. Actor kupinda neipiko. Nasi actor wangu ari kupiko. Kana ukaenda unodya chaiko. Ora kuti tisakana ka video kana ngotoro picture muri kusadza. Kaya apa tisitwesa neitochunira benza anenge achitova kuti actor weze but andopete picture naye. Because nenda ungokipa ka profile kange. Even wandoona kutomba kuti oyo weze. But ina ndona anguchinjiro nyadzisa pakugadzira mota. Zvikunyanga pakati vamwe artists achitoya paipatika mona tongo. Aiwa mota zvaizvozvi. Mndara ina ndinoona nge para kuti vatfamba dzingozoti simukomana ari kupinda neipa ari kupi ari kuitei ari kufemere haasi kufemere zvezvi kuitika ari kufara here sapana pangu pacho pekuti munhu angotora mapictures muri kugrafta ndika but pamune muzunguriro paipa moti tora kuti makarowa smart tozviziva kuti nhasi chiri muwekisuta acha but chochena totozviziva hatimbobhaizike ipapo totozviziva kuti zvoni chakakula down chinopedza sanofanira kungouploada futi ndiri muwekisuta haisi danger then motipa futi makarowa smart totozvati nasiri pagraft nasiti pamwe munogona to make after more money because yafa inini ndazotenga benzi ndoda kutogadzirwa na actor mona benzi chingati mafanzi mangana kada kugadzirwa mabenzi aona actor saka hazvinyadzisa zvototisa more money zvototisa more money vamwe vadatozati ado actor anogona kungopedza pamadhiraya because vanhu vachinoti chikauvharo saka kazvatoita zviri naactor atozati actor wambosvika pakuzoti vharawaisamenzacho zvobuda chivharisa nehwani ngoma here. Pull it one more time while I say actor the dance striker. See me. TZ big yes. Danger zone. Tazona inzo yedu jaishayo. Sana jambo tawa. Inzo yedu jaishayo. Yatoziwa isusu. Oyo. BIGYATZ big yes. Danger zone. Oskidi nakapinda ne makawana. Pamwe pacho naitomboti nakapinda. Kumanyiso makarimwa. Moyo wangu jaisaita ushayeronda. But pakamwa uya iwe. Moyo wangu wakachinja ukaita piu. Enefuta kuna nengewe. Saje kufungizia kutapanda. Oyo, a big tune this one. Danger zone. Oskidi nakapinda ne makawanda. Pacho naitomboti nakapinda. Listen, kumanyiso makarimwa. Moyo wangu jaisaita ushayeronda. But pakamwa uya iwe. Moyo wangu wakachinja ukaita piu. Enefuta kuna nengewe. Saje kufungizira kutapanda. Badikuba Shure pesa. Waiwe pine nje kutraga nje kushaya. Shure pine. Korasiyo baba. Oyo. Batai wana uyo. Oyo. Oskidi nakapinda ne makawana. Pacho naitomboti nakapinda. Kumanyiso makarimwa. Moyo wangu jaisaita ushayeronda. Pakamwa uya iwe. Moyo wangu wakachinja ukaita piu. Enefuta kuna nengewe. Saje kufungizira kutapanda. Badikuba Shure pesa. Waiwe pine nje kutraga nje kushaya. Shure pesa. Yanga ngori intangwamente muruda. Shure pesa. Nalambo bina bene costa kwa magari.
ndikakutsvaga ndikakushaya pandakakujuma pazuva racho sandikumakisa pazvinhu Big True, this one. Mawan. Listen to the story. Oskiti ndakapinda nemakawanda pamwe pacho naitumboti ndakapinda kumanyiso makarimwa moyo wangu chaisaita ushayeronda but pakangouyewe moyo wangu wangachinja ukaita piu ende futa kuna nengewewe sandi zvekufungidzira kuta panati madekuva shure kwesa waivepi ndichikutsvaka ndichikushaya shure kwesa yakangori tangomenti murudo shure kwesa nakambopinda pendekostari kwamagaya shure kwesa ndikakutsvaka ndikakushaya pandakakujuma pazuva racho sandikumakisa pazvinhu zvacho ndakakudhuma ukadonedza mazai awaida kutenga sina mari yacho and she said don't mind it ndopawakatanga kupinda mind ndokubva ndamira pasaidi ndikati please can I have your number if you don't mind it uchisenga kanikira sarungano ndipo payakatangira ipo pawakazotanga kundifila magneti yacho yakanamira zvekuti ndakarangarira kuti kokuma shure kwesa waivepi ndechekutsvaka Produced by Oskidi. Yes. Mawan. Mawan, anyway, Hector, thank you very much, my brother, for coming. Nekufura pana muchiti Grace. Tinonzwa CV redu ratobva tochinja. Ratobva tosimba but tototi takambogara pasi. Hector. Pesa batachito revise. Takambogara pasi na Hector. Colors revise. Menas. And don't be jealous. Ndizvo bata tingokumbisa nje kuti mkuruka from today onwards tingogara mai data rakawandisa mutingopota muchiti update zvamunenge muchiita baba data rinenge riripo waiziya benz yanipinda brand benz aiwa mufana kubalansisa benz nemawex nedance zvinofana kubalansa because chotinga nje kudai wanzi chinongonzi anyarara mazuva ano especially mazuva ano nowadays zvidzi kunyarara kusangobatika pasocial media batika chete iwa mastreets plus handine zvekuudza vanhu zvakawandisa 4 anyway mune Zimbabwe, don't forget to subscribe, like and share. Muzoona nhasi tatina Hector JC vanhu vazhinji vanomuziva ndiartist anoimba musambo unonakidza malove songs anonakidza singaiti saka go and check out music yake paYouTube, paFacebook, everywhere. It's JC Hector andini JC Hector and munotsvaga music yake musubscribe mulike amapages awo from today vanenge vachitipa maupdates ezvinenge zvichiitika baba chakachaya ma1 this time chakachaya 4 mukunzwa ma5 x atikupromiswa ma1 kaya with that we are out.